Azviperi mushe muri Zimbabwe vanhu vaya vachiseka vachiti aiwa zvanyatso kubuda pachena kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC iri very corrupt. Noda kuti vanoswanda millions US dollars vachiti they are investigating cases but pachishakwa kana munhu 1 anobatwa achinzi ari convicted. Muri Zimbabwe azviperi mushe sanda buda tichipinda pa evidence yabuda nyogwa muzara nhasi kuti subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda pane munhu anoposta neHanda Radio newspaper rakapostiwa some years ago muna 2021. Tinoona kuti sezvamuri kuona pa video panyogwa vachinzi with no single conviction ZACC used 33.3 million US dollars to fight corruption. Do headline rakabuda iyi reNyaya Radio. Munoziva neHanda Radio kuti haisi newspaper ringanzi nderemanga nderemandoro kwati robudisa nhau chaidzo dziri legit. Manta kuti aiwa ZACC runzi yashandisa 33.3 million US dollars kufighta corruption, but tichipinda mu vanhu vari kaconvictiwa neZACC atimbooni kuti pane situation inganzi pane vanhu vakabatiwa vanga vaita corruption yakanyanya kudai inotosheka, but vanoshandisa millions akawanda anosvika 33 million. Aiwa muri Zimbabwe chipotudze mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechitwi nokuti this idea vayaraiziwa nokuda kwe the controversial situation witika nyika yeZimbabwe yana wiki nochivhenana Mike Chimombe vachinzi aiwa vakomana ava tichazova interview kana takuvada isusu. Aiwa muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu musanga no subscribe kulike tinotina on the bell icon.